vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti. Zvakangoma hazvo veduwe, iye Haiti uyu ari kurarama ari kumhiri kwemakungwa, saka ainge achichema iye achiti pane mukomana wake uyu waainge achidanana naye. Mukomana wake uyu ndewe kuZimbabwe, ari kurarama ariko kuZimbabwe ikoko, iye Haiti ari kumhiri kwemakungwa. Zvino nekufamba kwenguva mukuzonetsana murelationship, then mukomana uyo wekuZimbabwe ndokubva azoyeka ID namba yake yaanoshandisa ikoko kumhiri kwemakungwa, saka ID namba iyi iri linked kubank account yake. Mukomana ndokubva atoita access kubank account uko kune masavings ake. Mukomana ndokubva ato withdrawa zvake masavings ake. Zvakangoma hazvo veduwe. So ava azonditumidzira zvekare imwe message mwanasikana uyu. Message yaanditumidzira yakanyorwa iyo yakanzi, hello Nashi, so I have sit down by myself and ndabva ndafunga izvo zvandafunga. I dated this guy for a year. Mind you, this guy had nothing. Kana ndichiti nothing, I am saying anga asina kana chino. He was broke zvekuti all his friends disowned him. I am only 18 Nashi and I looked for a job and I started working. Ndiri munhu wekuti ndinomuka na5 and I clean my room, ndobva ndazoenda kuchikoro na7 ndopedza na3:40. So per day I have 20 minutes of rest. Kubasa ndinofanira kuti ndinge ndichizosvika ikoko na4, ndinodiwa na4 kusvika na11 midnight. I did a lot for this guy. I reduced myself for this ungrateful dog. Ndobva kubasa iwe netsoka, telling myself kuti I am saving my Uber money for my boyfriend to start a business. With the help of God and my love for him, I saved up the money. I then sent him about $500 to him and he said he is going to buy slides and t-shirts hanti. Ndakaita 2 weeks asking him kuti how far, and then he said ndatenga asi munhu wacho haasati auya. Nashi, I kept on working and working. Ndini ndaiona kuti ndamutengera hembe, data, transport money, food, auntie, not knowing that this devil is planning something for me. The second time I sent him $500 again, neimwe $200 auntie, and akabva atenga zvinhu kuChina. After some weeks I lost my job and I had no money, and I knew that my boyfriend will cover for me sezvo tainge tava nekashop, so kana ndichida chinhu he can help me. Ndakamukumbira mari and ndakati ndamukumbira mari, iye akabva ati handina mari yekukupa ini nekuti mari yauri kuda imari yakawanda. Ndikabva ndamuti it is okay, so chiregedza hangu handigerwe zvikanzi zviri nani. I thought mwoyo wake. He told me kuti ari kuda kuita driver's license and his auntie refused to help him, so I sent him money for that, akabva afoira. I sent him money again, akabva afoira. Nashi, I am the one who made that dog to have a passport in his life. I worked my butt for him to drop out of drugs. I was on his side for 1 year 3 months, but nhasi ndava muroi, nhasi ndava Satan. Akadya mari yangu nemahure and I kept quiet. Tete vake vanondituka nhasi, but vanga varipi all this time, just watching and destroying my life. Nhasi aita something with my money which I helped him with. This guy will be like an inspiration to other men like him. He will be a public example. Ndikuda kuti afambe achinhuhwa pavanhu. Shop iyoyo pashaye kana munhu wani zvake anotenga emojis of a broken heart. I put a curse on him that he will die in poverty and regret. I used to starve myself to death fasting for him, for God to open up his doors and hustles, but I played a wrong turn. I want him to suffer zvekuti he will beg for death. Handidi kuona hama yake ichauya kwandiri asking kuti ndinge ndichizomuregerera. No, I am not doing that.
iPhone chaiyo yaanoshandisa ndini ndakamutengera. Kurambwa kuriko, dai akandiramba hangu zvisina kutukana mukati, kundituka kuti ndiri Satani. Then mwanasikana uyu abva azotumidzira rimwe picture rine t-shirt yepink nemasneakers. Ndokubva azonyora mwanasikana uyu achiti, he bought one t-shirt yepink iyi and I asked someone to give it to him cause akati ari kuda t-shirt yake for him to return my Instagram account. If any of your followers vakati vanoziva kunoonekwa munhu anonyatsogona kusota munhu, just give them my number please. ASAP. Look at my old schedule. I could work for 10 hours all night for him nhasi kuti ange achizonditi inini ndiri tsvina. It is okay. Ndokudzidza ikoko. I will not rest. Achaudza vanhu kuti ziya remumwe haritambwi naro. Vanhurume vane hutsinye, to be honest. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu ari kumhiri kwemakungwa. Kana kuri kunziwo munenge makambosanganawo nesituation iyoyo yekuti iwewe unenge uri kumhiri kwemakungwa, then kuzimu unenge uinewo munhu wako uyo waunenge uchidanana naye, waunenge wakaisa trust yako yose paari uchifungidzira kuti he is or she is going to be the one. Then munhu uya pose paunenge uchimutumidzira mari, iye anenge achitoitawo zvake, achiita maboyfriends, achiita magirlfriends, iwewe anenge achingokushandisa as a form of a paycheck. Please come to my inbox because nyaya dzakadaiso dzinokwanisawo kuzotobatsirawo kune vamwe avo vachazopindawo kana kuti vari muma long distance relationships iwavo, nekuti iwewe unenge uri kumhiri kwemakungwa, then wako waunenge uchidanana naye anenge ari muSouth Africa, muBotswana kana kuti kuZimbabwe, kuti vanhu vakasikewo kuonawo mared flags kuti izvi zvandiri kuda kuita izvi mune ramangwana ndinokwanisa kuzongodyirwa mari yangu. Munhu achiti kana ndamupa mari iye obva azoenda kunodya mari iyoyo either nemahure ake kana kuti nemaboyfriends ake. Hey, zvakangooma hazvo. If you have a story like that, please feel free to come to my inbox. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Nganzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Asi kana mava kupostawo nyaya yangu, please ndapota itaiwo muchizovigawo chitupa changu. Inini mukoma, ndiri mukadzi akaroorwa, pari zvino ndechigere nemurume wangu, asi ndiri kudawo kutaurawo idzo dzandakambotsikisa mushure mekunge tasvikawo mune imwe nharaunda iyo yatainge tigere mairi. Murume wangu munhu wekutoti ainge achidhraivhawo truck, saka achinodhraivha truck kudaro mukoma, iye murume wangu ainge achishandisa madocuments efake. Zvinhu zvose zvainge zviri paari zvainge zviri zvefake. Passport chaiyo yaaishandisa yaiva iri yefake, iri yekuMozambique. Then license iro raainge achishandisa rainge riri refake, riri rekuZimbabwe. Nekufamba kwenguva iye murume wangu akabva azoita accident. Ende accident iyi mukoma ndinofungidzira kutoti pane kubatwa kwakaitwa, because iye murume wangu akazoti aposta iro track raainge achifamba naro mazuva acho iwayo pasina kana mazuva, then murume wangu ndokubva azotoita accident achitodzika gomo, akatakura load iro raainge akatakura. Iye achitaura murume wangu akangoti pamberi petrack ndakangoona kungoti pakangomhanya rimwe gudo iro randisina kunzwisisa kuti gudo iri rainge rakamhanya richienda kupi. Ende iye akati gudo iri raakaona hanzi rainge rakaita kunge gorilla so, asi nekuziva kwangu mukoma handifungidziri kuti muno munyika yatinogara, nyika yeSouth Africa, kuti gudo aya makudo type yemagorilla anowanika. Hanzi rakangokrosa tara zigudo iro rainge rakaita zihombe riri zigiant. Kubva ipapo murume wangu anoti iye akazotongoona kutoti truck raainge achidhraivha rakabva rangobheuka asina kana kumbonzwisisa kuti chaizvo chii chainge chakaitika. From there on mukoma nhamo yakazoti yatanga kuti svuura. Ndokubva ndazotaura neumwe sawira wangu, saka sawira wangu uyu
ainge achigara kune rimwe location iri rainge riri padhuze nemumapurazi. Saka iye Sawira wangu akabva andiudza kuti ikoko kwaainge achigara vaipotawo vachimbonoita mapeace job ekuwachira varungu vakasiyana-siyana, kana kuri kunze mapeace job ekuwachirawo varungu vakasiyana-siyana anenge asingabatiki. Ndopavaizotenderera mulocation imomo vachikurirawo vanhu dzimba dzavo, vachingoitawo zvimapeace job nekuendawo kumaminda evanhu nekunorimirawo zvimwe zvichembere zvemulocation imomo zvinenge zviine minda yazvo, nekuzopotawo vachingohaiwawo nevarungu vane mapurazi iwawo aripo padhuze nelocation iroro. Dzimwe nguva kuenda kunonhonga mavisi, zvekare nekunonhonga madomasi nemapotatoes nezvimwe zvirimwa zvakangosiyana-siyana izvo zvinorimwa nevarungu vane mapurazi emunharaunda imomo ari padhuze nelocation ikoko kwatinogara mukoma. Saka ndakabva ndazotaura nemurume wangu ndikabva ndamuudza kuti uko kwainge kwaitawo mukana wekuti tinge tichizonowanawo basa ikoko, asi dambudziko rakazoitika nderekuti sevanhuwo vekuti tainge tisina mari, inini ndini ndakazotanga ndokubva ndazosiya murume nemwana wedu. Mwana wedu panguva yacho iyoyo ainge aine 3 years. Ndakabva ndazovasiya vachigara kulocation uko kwatainge tichigara, but location iri rainge ritori kune imwe province. Apa shamwari yangu uyo wandainge ndichitaura naye ainge atori kune rimwe province. Ndakabva ndazorongedza kabhegi kangu ndokubva ndazosiya murume nemwana ndichienda kuprovince kuya, kuitira kuti inini kana ndikazowana basa ndikawanawo accommodation then ndobva ndazotora murume nemwana. Ndakazoti ndasvika kulocation kuya ndokubva ndazotanga kugara neshamwari yangu, but very quickly mukoma ndakabva ndazotoona kutoti shamwari yangu ainge atova neumwe hunhu hwandainge ndisingambofungidziri kuti ndo hunhu hwaainge ava nawo, because patainge tichiri kuZimbabwe munhu ainge ari very decent mukoma, zvekuti kana vanhu vakataura kuti munhu uyu anotoitawo bonde waikwanisa kutomurambira because she was very decent. Asi from the very first day ndichinotanga kugara naye so varume vaita kupinda vachita kubuda, neniwo pasina kana nguva mukoma. Nekuda kwesituation ndakabva ndazongomanikidzika kuti ndinge ndichizobvumawo vamwe baba, avo baba vainge vachinzi ndo vainge vari foromani pane rimwe prazi, iro prazi rainge richiita zvekurimwa hohwa mamushrooms aya. Ndakati ndazodanana nababa vaya ndokubva vazondiwanirawo gap rekuti ndinge ndichizowanawo basa papurazi ipapo pavainge vari foromani panoita zvekurimwa hohwa mamushrooms aya. Zvino dambudziko rakazoitika nderekuti baba ava mukoma ndainge ndakaudzwawo neshamwari yangu kuti ndo zvavanoita. Baba ava mukoma vakadzi vose vavanosangana navo pabonde havatombodi kuti munge muchishandisa macondoms. Kubva day 1 ravakatanga kusangana neni pabonde, baba ava kunyange zvangu ndainge ndakazviona kuti vane kamwe kakurakidzira kuti vanorwara, asi vakabva vazondimanikidza kuti vange vachizosangana neni pabonde tisina kana kumboshandisa dziviriro zvamuchose. Zvino mukoma secret iyi isecret yekuti inondiremera because murume wangu ndakazoti ndatanga kushanda papurazi riya apo panoitawo zvekurimwa hohwa, ndokubva ndazodanawo murume wangu, nayewo murume wangu tose tinoshanda papurazi ipapo. Asi chirwere chakabva chazopinda mumba. Zvinhu izvi zvatova nemakore akati wandei zvatoitika, asi mukoma kana ndikangofunga nezvayo nyaya yangu iyi ndinobva ndatonzwa ndichinzwa imwe pain yakanyanyisisa, kuti saka semunhuwo wekuti ndisina kumbogara ndahura zvinoenda kure, but kungonosangana nemunhu iyeye wandakahura naye ndobva ndatopinza chirwere mumba. Murume wangu ndakazoti ndichimutumidzira mari iye ainge asitomborina kana suspect yekutomboziva kuti kupinda kwandakaita pabasa iroro inhau yekutoti ndainge ndakatoita bonde naforomani ivavo. Zvinhu izvi zvinongozivikanwa neshamwari yangu uyo akandidana kubva kunzvimbo uko kwandainge ndigere nemurume wangu ndichiuyawo kuzogara mulocation imomo maainge agere. Hei vedare, zvakangoma hazvo vedu we, ndo nyaya iyo yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Kana kuri kunziwo unenge wakambopindawo nadzo idzi dzemujolo, please feel free to come to my inbox mubva mazotiudzawo secret yenyu yamakachengeta. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so.
hanzi makadii zvenyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yenyu. Ininiwo ndiri kurarama ndiri munyika yevatorwa, ndiri mukadzi ane makore 39 ekuberekwa. Mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai so. Pane umwe mwana, uyo mwana wabamukuru vangu. Saka mwana uyu wabamukuru ainge akambonetsana nababa vangu kumashure uko pavainge vachiri vapenyu. Saka nguva yose iyi inini ndainge ndichitofungidzira kuti zvimwe kudawo grudge iro rainge rakamboitika pakati pababa vangu neuyo my cousin brother rainge rakapera. Zvino zvakazoitika ndezvekuzoti kumusha kwakabva kwazoitika nhamo, iyo nhamo yakazokonzeresa kuti iyewo cousin brother yangu ange achizovapo, because munhu wose ainge akaudzwa kuti ainge achifanira kuti ange achizouya kumariro ikoko tobva taita sort of like a family get together. Ndakazoti ndaenda kuya mukoma ndichibvawo kuno kuSouth Africa, inini necousin brother yangu uyu tainge tatovawo nenguva tisingataudzane, because iye ainge akataura mufamily group akati iye mukunofamba kwake ainge akaudzwa kuti amai nababa vangu ndo vainge vachikonzeresa mamwe matambudziko avo aainge achisangana nawo. Saka izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti iniwo pachangu ndinge ndichizoregedza kutaura naye, because ndakazviudza kuti ko ndingagozotaura seiko nemunhu uyo ari kupomedzera kuti amai nababa vangu vane chekuita nekutambudzika kwose kwaari kuita ari muno munyika mevatorwa. Asi sevanhu veukama, kunyange mukaita nguva musingataudzani asi munozongosangana panzvimbo pekuti munenge muchitaudzana, sezvakazoitika kumariro kuya. Takazoti tava kumariro kuya mukoma, paya pakunopakurwa chikafu, chakandinetsa ndechekuti ndiro iyo yainge yakambopiwa amai vangu, ivo amai vakabva vazonditambidza ndiro iyoyo ndokubva vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizomeka sure kuti ndiro iyi yaifanira kuti inge ichizoenda kunopiwa cousin brother yangu iyeye. Ende mukoma, ndakabva ndazongodanawo mwana wangu ndokubva ndamuudza kuti enda unopa sekuru vako ndiro iyi yechikafu. Zvinhu izvi mukoma, zvinhu zvekuti zvakandibata kuti ko amai vainge vakambonyatsokuisa chii muchikafu chacho icho chainge chichifanira kuti chinge chichizodyiwa navo, then ivo vobva vazondidana vobva vati ndiro yavainge vapiwa yaifanira kuti inge ichizopiwa cousin brother wangu uyu. Zvinhu zvakandibata zvekuti zvinhu zvekuti ndinogogara ndichingozvibvunza kuti kasi amai vangu vane mimwe mishonga yavanobata-bata here. Cousin brother yangu uyu nanhasi uno mukoma tiri muno muSouth Africa, munhu wekutoti kuti anzi aendawo kumusha hunge patori nechimwe chinhu chakashata like rufu runenge rwaitika kumusha, kana kukasafa munhu kumusha iye anenge achingodzungaira ari muno muSouth Africa. But to be honest with you mukoma, zvinhu izvi zvandakaitiswa naamai zvinhu zvekuti zvakandibata. Ko kana kuri kunzi ivo amai vangu vane mishonga yavakaisa muplate iyo yainge iine chikafu icho chavaifanira kuti vange vachidya, then ivo vobva vati chikafu ichocho ndaifanira kuzomeka sure kuti secret iyi mukoma inogara ichingondishungurudza nekundidzimba pamwoyo kuti chikafu chakadyiwa necousin brother chainge chimbori nei. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hei zvakangooma hazvo vedu we, please ngatizamei kutaura navo mucomment section.